Hi guys, Halloween. Hi people. Hi my darlings. Hi. Happy weekend to you all. Happy weekend. Happy weekend my darlings. Happy weekend. Pane nyaya iri kuitika yabuda recently about Moana's sister, and well, I have to give my 2 cents. You know, as the queen of the people, I have to give my 2 cents. I wanted some, but anyway, this is a good view. You see me nicely, and let me just share the video on my page so that people can see that ndiri page kunoko, and we take it from there. Moana's sister, a very sad story which is happening in the country. Why are we interested in this story? Because Moana was a public. Moana was a public figure. Moana was a public figure, and ndiye akachira mota achekereswa namutarisi vekunash pains ndo akachekeresa Moana. You know, everyone, you know Moana akachekereswa achira mota. It was something planned. And we have to talk about that isusu. Say my socialites, say my fellow celebrities, we have to address the matter. So at hand now we have Sister Yacho, who is allegedly, let's say this, because inini tangoona post yabva kwaMeli zviri kunzi hama yati Tatts tatenda sazita wangu ari kutora crystal meth. But before I even saw that post yabva kuhama yataura naSismeli, I know crystal meth so much. So I suspected the way she is reacting, it must be crystal meth. First, I just say to myself, this should be, because I've used that crystal meth before. Mazwanda got divorced na Richard. It was the most toughest time of my life. I was so depressed. I was so fucked up with life. And I was, let me just take my brush. So sit down. So I was so fucked up with life, you know, and I wanted to give up, and I was looking for mechanisms of drugs are bad, but I was the lucky one. My drugs are somebody kutamba now. I was the lucky one. So a lot of feelings and reactions. Hands again bonds baban marutara my comments. Ndichimbo morisa van. Happy weekend everyone. I'm not staying long. Looking good, queen. You know me. You know I like dressing. I like looking good. I'm queen of the people. This is how I look today. You know your queen, darlings. You know your queen, darling. Karapasi kanchamuka chiko ungozuka hivi. Karapasi mwana. Do you love how I look? Do I look lovely? Do I look weekend style? And the queenie, maringe, yes, muchino. And category jumpsuits, jumpella. Anyway, so vanhu vari pane vanhu vauya vachitaura vakati isusu we blame. Pane vanhu vari kublema mai va Tatts, Moana's sister, Yolanda, vanonzi Yolanda vaya vekuzvakandira. Then koita vamwe vari kublema Tatts. Let me say this. Mogara muchinzwa ndichiti ndakamborwara. Ndakarwara neAIDS 2011. Like AIDS. Zvokurwara zvozvo ndakaita meningitis. Ndikapenga. I'm not lying. I'm telling you very true. Mukabvunza vanhu vekubudiriro. Kubudiriro tinokosi mbediri murodhi. Vanhu vesaikwira vachienda kubasa kumakomba vachizoti mwana wapa ari kupenga neAIDS. Ndakapaza mawendo ashuba. Hapana chandisina kuita mubudiriro. Ndaituka vanhu. Ndaikanda zvinhu. Ndichiti ningi uri muroi. Hapana chandisina kuita.
mazuva iwapo 2011 ndaita edzi yapinda musoro. Muri kundinzwisisa? Asi mai vangu havana kuzvishambadzira kune vanhu. Tosaka muchiona ndichinamata ashumba kunge ndopenga. Havana kuzvishambadzira kuvanhu. Vakangoti magedhi ngaakiwe. Tatinda ngaatorerwe foni. Hapana ari kuona Tatinda ari kuwana. Mai vangu vakamira samai. Hanzi uya ari komenda. Risapo alright watoblokwa. Uya mira tinoda kuratidza masimba angu. Masimba angu zvakanaka. Pane vanojoinaka vachitofunga kuti vanenge vakangwara stereki. Nda kuratidza masimba angu vakazara vanhu ipapa. Zvatombloka uyu. Tinomuona chete. Tinomuona chete. Toenderera mberi. Pane vanhu vatobloka, don't worry. Uida kutombloka. Ha unonyepa iwe. Tokuwana chete. Tomuona chete. Da umbloka. Yes. Oh, blocked. Comment I foot. Comment I. Comment. Comment I. Ndinoshita tuma commenting agency. Makatasa. Urtinde. Magaritasa makatortasa kuti mukepchi. Isu kuti azvimapenzi. Kuti azvimapenzi emaifiriti. Waifiriti kuri kupendwa kwako. Mwana akumuka. Moana akumuka stop. Moana akumuka chipoko. Akumuka Moana. Aikusi kuti Moana akumuka. Tatinda ari kutora Meth. Meth ayiti. So ndapenga kudaro nemeningitis. Ndarwara nedzi. Ndokuti unoitwa inonzi lumbar puncture. Ndakati kwa inonzi lumbar puncture kutorwa mafluids ku spinal cord. Daiwedzi. Ndetorwa lumbar puncture. Pakatorwa mvura dzemusana ameno apa akambozvitwa ndakaita inonzi lumbar puncture. Inonzi chivarungu vanoziva zvemadokta. Ndakaita inonzi lumbar puncture. Inonzi lumbar puncture. Ndakati kwa lumbar. Kwakalamba nongoko. Kwakatorwa fluid apa. Ndakati kwa lumbar. Zvitsono racho lere zvitsono rakareba kudai rinoiswa pabhonzo yekumusana. Kwakadrenwa mvura. Ndichitsvaga kunzi chiri kuitika mubrain. Inonzi lumbar puncture. Munoiti chi? Mamona akomenda. Alright, ndikati mune. Brenda. Block Brenda. Block. Thank you. Thank you vanditega pa comment ya Brenda. Thank you. Ndamu block. Aenda Brenda. Tamuzorodza. Tamuisa kumakuva. Aenda kuna Moana. Tamuendesa kuna Moana. Kumakuva. Tamuisa Brenda iko. Para kungoshamisira don't worry. Imi nditege. Thank you comment section munondidaimi. Achatombo jaizire vanhu zvezvo kuti vanhu vanouya vachishamisira panapa. Kana usingandide usandione. Kana usingandide uchindiona shut up. Atombo jaizire mucomment section nezvino masoja angu itai basa. Kunongwana angokomenda zvekumama titege tiendesa vanhu kumakuva vanovhura maghosts. Tinomuwana ari kumuka uko. Moana ari kumuka ari kupengesa. Hazi Moana ari kupengesa. Tatinda ari kuita madrugs. Ati muri kuzvinzwa. Saka ndaanzi you are a survivor, my sister. I'm telling you, ndakaitwa vanhu vanoitwa lumbar puncture vamuke ndiri munhu anosvikirwa nematateguru handingofe zvemanga manga. Zvokudai ndisingasvikirwe nevakuru venyika. Dai ndakanda kuchogara muwheelchair. Madhokta ese anotaura kuti munhu wese anoitwa lumbar puncture kazhinji anotozopesera agara muwheelchair. Ina ndinangopinda muwheelchair. Giti icho. Chimwana chaVirginia icho. naChristopher icho giti. Asi ndakalambanurwa. Andisitora zvokunyemba. Munozobvunza amai vai mukoma wangu. Mai vai Yvonne. Kana kuti because ndakarwarira kuAvenues ndakarwarira paRenyati ndoko ndakarwarira. Kana kubvunza mai vangu chai. Ndakati kwa lumbar puncture chai. Ndarwara 2011 nedzi. Ndichipaza mawindo amai vangu ndichirwara. Ndakati kuna mai vangu muroyi. Chino ndichapana chaisana mutuka. Mai vangu hapana chavakambo havana kana kuudza kana munhu. Kuti mai vangu vaisabuda mun'anga vaisabuda mapostori vaibura hapana kwatisina kuenda. Mai vangu vachiti unotopona chete. Profesi yakati uchaita president iwe. Zvino ukafa ndichaitsvare. Diana chete profesi yakati uchaita president one day.
unotopona. Chero mai vangu muningino wa mai vangu akauya kubva kumanyeno mbuya gambisa. Zvakanzi wani uya akanzi achaita mambo munyika muno. Takafamba kuti kanzi mwana uya achaita president. Kochicha akuitika vakachema mbuya wangu muningino because mai vangu akashaya. But kwasara muningino wa mai wavo mbuya gambisa. Mbuya sinyo. Mbuya gonyora. Vakatanga kuchema musodzi. Zvakanzi mwana uyu takafamba zvakanzi mwana uyu achaita mambo uyu. Mwana uyu achaita president muZimbabwe. Kochi 2011 ndarwara. 2011 ndopinda ndaona scholarship yekuenda kuAmerica. Ndaifana ndakaenda kuAmerica kunostudy medicine. Ndo zvainge zvakaitika. Ndarwara neAIDS. AIDS kwakusiri kuroiwa, handakuroiwa. Handiri kunyepera kuroiwa. Nekuti zvakaitika mapiritsi eAIDS ndamira. Ndaenda kuHituko. Ndamira mapiritsi eAIDS. Andakatoamirira ndichiri kumaZoe Boys. Because ndakusada kuonekwa nevamwe vakomana ndomwa mapiritsi eAIDS. Unoziva kana wakaita AIDS uri mwana mudikika, chinongozorwadza kana mama bhodha kuti uchaudza vamwe wako kuti unogara uchingomwa mapiritsi, vavo vanokubvunza kuti ndei. Saka ndainyara kutukudza vanhu kuti ndandisati ndaconfident zvandirizvi. Saka ndakatomboregedza ndakaregedza mapiritsi eAIDS iwawo. Ndakaregedzera kumaZoe, ndatanga kurwarira kumaZoe ikoko ndandazobva ndakarwara brains ndaisungwa ichi chivanga ichi muri kuchiona ichi ndakukuradzai upenyu hwangu imi handisana ndichasikukudzai upenyu hwangu imi ichi saka muchiona ndichifarira vanhu zvisingaiti kuti ndakaputsa ndafaini andi muri kuona chivanga ichi handisi kuzikana muchiona ichi ndaigara ndakasungwa necheni kuparinyatwa kuward C mukabvunza manesi ane nguva akashanda kubvira 2011 pane pakamborwara vamugabe vachigara kuprivate ward. Ini ndandiri kuprivate ward kusiye kana kuchindo kwandaitiko kwandakaisiswa nemukwasha wangu baba avai mukwasha wangu anorima fodya. Ipapo vakatobhadhara vakati atsanonga vaiswe kuprivate ward. Ndaigara ndakasungwa pabed kwete kuzi ndandiri musungwa wekuti kujeri kunzi ndaiti vakandisunungura ndaizonowanikwa ndakuwadi uko ndichitenderera ndichirapa mapenzi so vamwe muchipatara imomo ndichifamba muchipatara saka ndaitosungwa pambedha kuitira kuti kana ndikasimuka mubhedha waiti ngwarira saka mamunesi aibvanzwa hapana chamakaona ini ndosaka muchiona ndikati as long as ndichifema mukadzi anonzi Virginia uya I will take a bullet for my mother. You don't know what she went through. Saka muri kundiudzeko nezvamai Moana. Muri kuti mai Moana wana chii chavaona. Mubereki unokavhiridza unhu hwemwana wako. Pana akamboziva kuti ndaita matuzvayo. Pana akamboziva ndairwara to this extent. Muri kuti chikwa imana mai. Musataura matuzvu mubereki anolikisa information. Ezvino ndiri kulikisa information kwamuri because ndakabatsirwa namai. Ndakupa testimony. Ndichiti Mwari womudenga ndokutendai namai vamakandipa. Virginia Sherita Mudimu will live long. Mai vamakandipa, I pray for my mother. I worship my mother. Adakura mai vangu should come through me. And they know that this one is a spiritual timekeeper. So muri kuti chiko na mai wa Moana, muri chiko na Yolanda. Yolanda irabishe mukadzi. Rabishe amai, yes ndoka na nchuti msatuka wana mai bali. Pana ana mai vanda kutukwa. Yolanda rubbish. Matuzve mbereki. Dongire mbereki. Unorekoda mwana wako ari kurwara. Chichi kana utari kuboziya zvaari kuita tatinda uya ari kuziya. Kana ari kuziya zvaari kuita. Munoziya Meth. Unoziya kuti Meth unokumati uri bhuruka uri basi. Muri kuti ikwe. Mai matuzvi ayai. Mai vamowana matuzvi. Kana ukamboita mubereko duzvi. Munoda kuti mwana wayo afomosara nani. Chekuti unogara bedwe torai mafoni. Bedwe musarekodi. Bedwe ndibatsirewo mwana wangu. Bedwe kana dai vatoriwo ndiwo vauya palive. Kuti kana paine vanoziva vanhu vanogara nevane madrug addicts tibatsirewo ndatambudzika kuti kulikisa video mai vaevidence. So there won't be any life yekuti vanouya vachijustify upenyu hwavo wakadaro. Mubereki unokavhiridza. Ndakakavhiridzwa naashumba. Do you know what I said to my mother when I came to Sweden? Ndazopona ndakati mama ndoziya zvandakakuitai pandakarwara. Ndakakushungurudzai. Ndakapaza mawindo. Hapana zvandisina kuita. Muri kudai zvikanzi I want $5,000. Dautenga mota, dautenga masofa, dautenga fridge. Then ndakavatumidzira iri 8,000. God is my witness. My big sister is my witness. My twin sister is my witness. Andina chikwereti naashumba. Right now kumuchera mai wangu akafa. Andina chikwereti nawo. Ndakaripa mhosva dzangu dzese. Because the way andakarwara imwe yacho kwakauti kuzviitisa. Ndakamuka musi ndigopaza mawindo. Emwe pabudiro kupaza mawindo ese. Kupaza mawindo kupaza.
ndakapaza mawindo kupazara. Chirwere chapinda musoro. Chapinda musoro. Saka muchiona ndichifaitira vanhu vanedzi. Ndakati mana ndakasa CD4 kandi yapa 2. Andina ndine picture ndine picture panganda. Ndinadaida kuradza picture. Mina itonishange picture ndakati. Ndine picture yokutachwana here. Ndine picture yokutachwana here. Mina itoni. Mina. And picture yako yedziba. Kufanedza. Ndakanda kufanedzi. Mandikuradze. Ndanda kufanedzi. Picture edzi. Ndikutendere picture. Ndanda kufanedzi. Edzi. Ndanda kufanedza. Ndapa kota 2. Ish. Ndakufanedzi mira ito. Kuti chikwe. Tina evidence kai. Mukuti chikwe. Hands I'm here but I'm lost. Takawanda tiri lost stupid iwe. You are lost kudi ramba uri lost. Ish edzi. Ndanda kufai. Ish. Ndi queen wenyu wanga wakufanedza. Edzi. Ndanda kufanedza. Ndichigara ndine mablanket. Nditatenda uyu. Edzi. Ish. Picture ra utachwana marwana. Ndanda kufanedza. Oh, edzi. Musoro wabuda. Edzi. Ish. Mukuti chikwe. Ndikukupa evidence ka. Edzi. Asi ndinda kuburisa evidence. Ndinda kuburisa evidence. Mai vangu vaitora mapicture vachachengeta. Avana mboradza vanhu. Vachira zoti ndo zvakaitika mazuva vairwara izvi. Ezvino ndinda kuburisa. Ndakarwara nedzina. Hapana chamunondudza ini. Asi vaVirginia never said anything. Havana kana kumboenda kunonyora bepa kuti chino. Vanhu vaingouya vachitati ndarwara zvoperera ipapo ende zvakaperera ipapo. And look at the prayers of a mother. Who knows that my mother used to pray before she went to bed? Who knows zvavainamata kuti ndisafe? Sekuru vangu inini, sekuru Charles hanzvadzi yamai vangu inini, vakauya vakapfugama pambedha vangu vakarwara vakachema. Sekuru Chale vakachema. Vakati mwana wehanzvadzi yangu, mwana wasisi wangu wakufa here, zvangatati ndiwo uchatungamira dzinza. Vakadaro sekuru wangu achichema vari pambedha kudiro. Ndakusataura. Edzi yasvika mukuti chi but ashumba wakambotirimuka. So ndezvekwenyuzvo zvamuri kutaura kuti gumbu rafa chiko ngaaende anokwirana naBeata Mangeto. Zvine basa rezvo kuti gumbu rafa ngaafeka. Vafa ngavafe. Gumbu rafa zvimahuri ari ikoko kumaningi kumakuva kuna Beata Mangeto. Ngaaende anosvirana naBeata. Chinoshamisa pakufa pakwakumbura ndiatanga kufa izvo kumva zvenzi gumbura afa zvokuti vanhu tingatomira ho. Mboro yako yehombe ngainosvirana nebechihombe raBeata. Beata haana kufa here. Mahuri anopera akafa. Ana Beata Mangeto ngaanosvirana naBeata. Atoswera tikutaura zvavapenyu izvo. Uyu Tatts mupenyu. Toswera kuti gumbura afa. Ngaata zvinosvirana naBeata Mangeto kumakuva. Ndingatoswera kuda kutoita werere. But my mother stood for me. My mother stood for me. So Moana's mother, Moana's mother, you are rubbish. Moana's mother, rubbish. Yolanda, if you are watching, ndine urombo uri maidenzi. That video shouldn't have leaked. That video saka waisachema mwana wako Moana paiuya mpinga dziya uchibuda panze uchitora zvinhu kugara pabhokisi remadota emwana wako remabhonzo anga afuraiwa. Mwana akachekereswa naatina mutarisi akachekereswa kamwe mwana wewe akachekereswa mutarisi arivhuya akachekeresa munhu zvakachekereswa zvina mwana izvi ninyewe undyire mahure munoenda kuchinohura nevanhu vanoita mabhizinesi vanochekesa uche unoenda kunohura wakasimba kuchihura hakuende kwemunhu ngonzi ndakanaka enda ahure. Kana uchiziva kuti wakanaka uri hure enda munganga unotanga wabikwa. Hauenda kunoita chihure usina kubikwa. Zvocho akambara dhubhuraiwa mutarisi akangoti ginimbi ari kuda kuuraiwa nezano rega ndizvibatanidzire imomo so that vanhu vanongoblema zano. Asi isusu tinoona mumweya, isusu maspiritual timekeeper totoziva kuti akachekereswa namutarisi. Ogondidi mutarisi, kiss my ass. Kiss my ass. If you are watching me, kiss or lick my dick and pussy. You decide what you want.
ati ndiwakaurayisa mweya. So what? Matazva luna. Wagonditewo womwe matateguru. Kana ndadzowa. Square. Wagonditeko mutadzi. Okaura. Asima msikaziya. Ndakaura mutadzi. Aisaswera kupendere. Moana aisaswera kupendi. Aisaswera kupendi. Ambva achekerezwa. Nekuti anga ane ropa dete. Nga asina kugadzirwa. Zvino isusu we are overseers. Kune masiya emweka. Kozoenda isusu overseers. Generals of the spiritual world. We see. Akachekerezwa mwana. Kamedzwa nemutadzi. But anyway, ndezvekwawo izvo. Chokwadi chinototaurwa ended by fire by force. Saka isusu manje. Isusu. Isusu. Tamtaura manje. Takati iwe. Yolanda iwewe. Bora pasi. Urere kwaifiridziri. Bora pasi. Tedzera zvakaita Virginia. Wona Virginia yakamira nemwana wake. Akurwara. Ndakuratidza foto. Ndakuratidza ifoto. Ndakufa. Mariona nefoto. Yapa mapesende chimanganiwe. Yapa pesende chimanganiwe. Mariona kafoto iri. Ndakufa nedzi. Mariona kafoto iri. Anotora ma screenshot tora ndo pamunora muradzi vanhu kuti anga akufa nedzi. Tikeria. Vaudze imo vaudze magrupu kuti ikeria. Ndakufa nedzi. Muri kumonero. Angenda. Chitima chobeuka. Ngondoro. Ndakuenda nedzi. Then Virginia nakana wakaudza. Akandivumbamira sembereki. Mbereki unovumbamira. Saka kana uri mbereki vumbamira. Yolanda. Vumbamira nyo dzako. Vumbamira. Wona Virginia akavumbamira. Look at me now. Look at apana kana anouya because mayangu akavumbamira. Akapinda netunga kanotemerwa nyoka. Nepasiperi rimi ndakatemerwa dzinochisa dzinoera. Ona. Kana mbereki avumbamira mwana. Apana anoti ngondo. Ona. Yakata. Mbereki ngavumbamira. Yolanda vumbamira. Chaka. Anyway, musvitse video ikuna Yolanda. Tatopedza so. Rubbish mbereki. Who does that? Square. I love you so much. Video ngaende kuna. Tell Yolanda that I have spoken. Square.